A deluge submerges the Independence Day venue in Gokwe, turning the grounds into a muddy lake. The much anticipated 45th Independence Day celebrations in Gokwe, Zimbabwe, erupted into pandemonium when torrential rains pounded the open-air venue mid-ceremony. Sanapinda mashikobranyi kwapanapa nachiti aiwa, are these divine blessings? Kaunditori ayo a prophetic warning, warnings ari kupiwa kuna kumuna the regime kuti aiwa, zvinhu zvamuri kuita izvi muchiluta muchiona kuti everyone is suffering imangonyarara. It's just a signal yekuti mira zvamuri kuita. Sanapinda mashikobranyi panapa subscribe or like on the bell icon. Tipinda panapa Zimbabwe trapere vachiti. As evening fell over Gokwe with parade ground still waterlogged and the independence flame sputtering against the damp air, an unease all settled on witnesses. The faithful saw blessings in the deluge. A nation literally bathed on its birthday, perhaps watched clear for a new chapter. Skeptics and opposition voices murmured about omens and warnings long foretold yet unheeded. In the aftermath of this unforgettable celebration turned SERIOUS baptism, Zimbabweans are left to ponder the meaning behind the madness. Was this torrential downpour a sign of divine approval, a cleansing benediction over 45 years of independence, or a prophetic warning delivered in the rain and mud, a message from above that went unheeded? Only the heavens know, and they are not done talking yet. Ndomasvika nokuda toka panapa zvinzi aiwa zvitiko zvamuri kuona izvi aiwa panapa chimbotiudzei panapa paZim News Live ndemkomesi chimbodza kuti aiwa munoti mablessings here ari kuya panapa kune mutuke muri wenyika wemasodamzo Mnangagwa pauchene parliament yavo, kana kuti it's just a warning yavari kupa kunzi aiwa ngatimbokusuke mumadhaka umu mumbopinda aiwa mumbonyatsokuona kuti kana vanhu vachiuya chiadvocate for change kuti panapa transforma yenyika iite sustainable development munofanira kuteerera. Imbotidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi kudai komesi medu. Subscribe or like, chit on the bell icon.